Data, eight. Apa yang gue cakap awal ni? Enak kan? Kenapa lagi? Ya bu. Ya anda apa? Sekarang kat sini sama kat sini. Amangan ni sih, dah apa lagi? Kan pun mirap. Hai kan pun mirap guys. Hai dah ni kita di yeBhutsu zakarashiwa guys. Dah ni muone yeBhutsu zakarashiwa guys. Siapa mesti lebih binit. Apa zina ada mbuka yeBhutsu zikuti. Dah ni muone yeBhutsu zakarashiwa itu guys pa binap. Ka. Zakarashiwa. Kuna yeBhutsu zakarashiwa. Mpana anozida ndimtorere. Neze chirume. Apa zina kana tomboda mbuka shamwari. Mina nyesu dira mtuzo yanso ona. Hedzoka. Ndira tumuone bhutsu dzakarashiwa idzi guys. Bhutsu idzi dzakatorashiwa bhutsu idzi. Ripa bini kapa. Mune bhutsu dzakarashiwa atenga bhutsu nyuwana akasiya box apa akasiya bhutsu idzi apa. Asiya bhutsu idzi. Mukuona guys atenga bhutsu nyuwana akasiya dzakapfeka idzi akasiya bhutsu apa. Idzi bhutsu idzi swagano kwana era apa. Onai guys idzi. Size ani? Dongora size idzi. Size 10. Size 10 gaika mmozo ndzokandotora. Idzi size idzi bhutsu idzi dzakarashiwa idzi. Kwa inonga yemundi. Todzoka tononga kana kwati zvava nasikasaoni. Una slay queen. Ana soro green. Hanzu ya ina. Dzakanaka guys bhutsu namunda gaindi mini mutaridze. Dzakatora itori label Adidas chaiyo. Adidas yakarashiwa guys. Bhutsu chaiyo mai mwana. Uye bodo ini zvakaoma pana anodzidewo chirume apa ndinonga hangu ndinonga usara chitaura ndainda ndikuvigire unodziwacha dzakanaka guys kana pana anodzida ndinonge hangu ndikuvigire aiwa iwe uri murukadzi kandoda murume nedzechirume bhutsu idzi nhasi handina maitawa nhasi ndine munin'ina wangu nhasi ndine munin'ina wangu anogara kuaustralia ndiye wandinayo nhasi handina maitawa nhasi guys bhutsu munhu atenga bhutsu nyuwani akakurira dziya akasiya apa akapfeka nyuwani ndogotora ndovigira ani nai guys ndati munhu wechirume kana aripo hapana wada kuti bhutsu mama ndisiwa akazoaresera nhasi hanamboya palife ndaida kuitira ilife ndiri mukati matanga tiri makanaka guys network ikatinonyepa iwe haikatinonyepa atosiya tumwa nhonge mabhini aya guys anogona kungove nechikafiwa ya tovhura here mukati tovhura here mota yakarashiwa yekuti nonge haya bawa ratipinde kwai munongira ba comfort size 10 yakurisa iya yakurisa iya kwai nhonga yemene ndiwo chirangu murume wangu nikia regati gotidzokera kwati sva vanhu vari vari muri bisi ukangoti tsva ndodzoka ndozitora ndovigira murume wako tokana washing machine todziwacha techimupa neridoka todziwacha zvakanaka naka anopfeka yes guys hanzi muri kupiko tiri ku Birmingham Grand Mall hanzi Grand Central tiri ku Grand Central ndokwatiri ndipindireko apo ndichakupindira sana mboendako apo tandiri bisi kwatatiriko tatiri kumoko tatiri kumoko tabva kure guys tasvika zvakaoma kwadzi UK izvi masora seko ari kuafrica asikana kuri seko kuafrica nhasi vedu we meta muchinipa zvima update ekuafrica
kuti what is going on musatanyo waro jagwa. Hi. Good. Hello. Hello. Dara better. Apako baba isa saying dara better. Hey. Shoko. Hey, waku UK. Guys, imi muri kuno nini? Waende pi? Tiri ku UK guys. Yes, we are in the UK. Saka tukuti muoneo. Tukuti muoneo guys. Toda timufile. Feel, come closer. Come closer. Come closer. You are in UK guys. Come closer. Anzingwe. Ah, meno tingwe. Tikuti. Washam sasea. Washam sasea. Right. Hanzingwe. And since that tingwe, I could see a go shaka ere shoko Africa. Takunzira ne shokuno she guys. Takwita ka shokunoko. Reku Africa kutotongo sofonza. Imindi kwa Africa tinore. Shuwa ere no siya. Yowi. Katuveka chiromba. Africa tinora kaiti. Hanzo kanaka. Kukanaka ndachimsa notiba hey UK yakashata kudai so ndikati vanhu zvakawo zvatinoona zvakasiyana shu. Kushate kungu kanaka kudai. Kungu kwakanaka kudai guys. Kwamune yasoona kwakanaka evergreen the scenery. People mind their own business. Kuno kunto zvigara zvake mpakiwe and hakuna mbafadza kuti ungagara kuberia wakagara wakabata phone guys. Kuberia yubro ngapinda ugara wakabata phone wakarelax wakaita murunguyo. Chino chavhutwa nemapara kamayana chechi. But when it tofamba takabata mafone edu mu street. Mabhazi edu aye. Tokwira ere katomborega tizokwira mangwani. Zvotimbosiya. Todarika Afrika padenga. Yeah. Guys, let us say manyama kuno. Meonera pano UK guys, idogara ipano. Tipa meonera. Kwanza I hope you visit London and Canary Wharf. Tichashkako. Tukinda ku hotel kwatiri kugara. Tashuka guys. Tukinda pa hotel patiri kugara guys. Check it out. Dipa papa. Check this out guys. This is where we are staying. Yes. And that's my wood. Naskama far. Sorry I said. This is the patira. Patiri kugara. We are going to the rooms. Huh? Would that be number? Okay. Huh? Okay, hi. Oh, we're just checking of our friends if they're here already. You think they're going to the rooms? On a Friday night, I'd recommend it. Definitely. Thanks. But if you do, just let us know. Because I food food I want to Jamari. I your menu. Ewa just hakuna. Shino kadufamba neshoka cha zip. Oh, So there's no food. just drinks. So food no good. Downstairs. Downstairs, full restaurant. Oh, the restaurant, all right. Depatira. Hatumboendai. Oh. Andina Wi-Fi. Andina kusa Wi-Fi. Na mai naijo. Ashindoona kuti ndadi yangu. Sori mu lift so. Mili kuno. Right, tapina mukati. Saka ukara uchida kuvhura muri kuona iri ido iri. Tuda kupinda uko. Ani mukona. Tabva mu lift Animona. Saka tuda kupinda mu door iri. Door iri haritovhuriki guys. Kana usina kutobaya kuisa chikadhi ichi. Saka toisa chikadhi ichi kuti mupori torovhurika. Topinda. Zvedu tisa. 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 Ya. Tisa. Totanga uku. Uku. Tisa. Hewe. Tisa.
chokwadi mwari wakanaka shuku. Hey, wotumida unoona mberi mwari wakanaka chokwadi. Haiwa ndandisati ndaisa KC, ndandisati ndaisa ndinoda kutozoisa izvozvo. Kwatiri ku guys. Ime. Vanessa Shuro wajoinisa udhara yaita vandisendera message kuti zvaita. Saka takunopinda muroom medu guys. Mwari wakanaka. Tsipe moshora mundo mangu. Ime mundo mangu. Moshora imi. Crazy. All right. Cards my lights. Isa. Right. Mashona. Moshora guys. UK tuko hotel ku UK. Yekurandani. Yati mboenda kwatasiya ku room yakudzi. Bathing room. Baramba mukamere papo. Bathing room guys. Moshora guys. Muti kwa he mwara akuna. He chichi. Yeah, shopping everything. Kutuva kuisa network. Tutova shopping nonga tikaende shopping pasera tikaenda ku mall tukatadza kutamba izvo so. Mwari vakanaka guys. Vanessa ndakuningirira udhara ndakujoinisa udhara. Kadi maki wako nawo. Topinda zvedu. Ngatide. Guys zvazvinhu. Heskana ska. Kumburi para hivi. Heskan Brenda. Hivi hapo. Abo maita wa mamchivunza. Nditi mna maita wa. Kuna Brenda apitiza kamera. Bye can guys. Ndagara pasi kuti go guys honai. Chirega ndimbodzima ka live handiti kadimboona Brenda usho. Ngatimboona munin'ina wedu usho. Ngatimbodzima anditika todzoka time ndikaendese phone yangu pacha jaiwa nasi ndinemi. Ndinemi. Pane vamwe vanin'ina vangu vari paza vakoma vangu vadzikoma vangu vari paza sapa. Vari kwara yakudu vari gaiti kusvikako. Saka stay tuned guys, stay tuned tiri kusvikako. Stay tuned. Yeah, yes, Penelope, I'm going to enjoy yes. Right. I want to guys, ndikudzoka live time musatisa.